It's Cash Lips today. Mukamuona mumute mukamuona mumutipe iwe Kelly D tipopeni dinyoreleta yano it's G Brendan iwe pachiera uri mukati mimoyo wangu mukatikati paninge moze iwe pachiera uri mukati mimoyo wangu mukatikati paninge moze tauna ndikashaura apa mungani davire chishuwo changu ishuwiro yangu okuti undipewo mukana chero changu kwauri ndiri mudoko asi chakakosha chete angu mashoko handizashinzo ndava kupenga ndoshima misodzi ndobva ndapokota iwe pachiera uri mukati memoyo wangu mukatikati paninge moze iwe pachiera uri mukati memoyo wangu mukatikati paninge moze hawaimba kuwareka tenzi panda kudetsa ndakutoudza mafanzi ndambozama ndega zviregoramba mapikicha ako awakabuda muechimeturo ndakatora ndikanamira mumadziro zvimwe ndakupenga zvimwe ndava kushereketa asi It's Cash Lips today. iwe pachiera uri mukati memoyo wangu mukatikati paninge moze iwe pachiera uri mukati memoyo wangu mukatikati paninge moze tauna ndikashaura apa mungani davire chishuwo changu ishuwiro yangu okuti undipewo mukana chero zvangu kwauri ndiri mudoko asi chakakosha chete angu mashoko handizashinzo ndava kupenga ndoshima misodzi ndobva ndapokota iwe pachiera